Ariskoto. Tara baba nere mwana koma nere mwe amchene. Funka! Je Jehova ari kumusoro kuya mukati menguwa ino. Tiri kukumbira tiri kuchema mukati menguwa ino Jehova. Ropafadzai kusingaperi. Amen. Takudzika baba. Madzibaba! Jesus is Lord! Kumana ngai me ngai. Madzibaba! You think say they wise? You are a mumu man. He shock you. Madzibaba ni muribigo. Madzibaba. Let's go, boys.